Tali Nzunzo ex-wife yaNox anga achifa nekuseka achidedzera kuti kwandiri wakaita loss inini ndaikuda nemoyo wangu wese. Hi guys, welcome to T-Favors TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Ndonyaya iripo guys, Tali Nzunzo ari kunyora zvakawanda kuFacebook kwake achinyomba achiseka Nox, ari kudedza kuti wakaluza panapa ndasikazvizivi kuti uchatora chembere munhu akaita sewe, ndaikuda ende ndaikuitira zvese, tirirai munzwe. I know kuti paneni ndo paunogara uchizvituka everyday kuti pandakaita dzunga unoyazozviziva vega, unoyazozvifila kuti pandiri wakaita losi unoyazozvinzwa wega kuti apa pakapa kana kamutefu kakatosiyana nekanga uinako ineni wega ndozviziva. Pride chete ndo yakazongokukurira, pride mumwe wangu. But yes, I know kuti notoregreta kuti pandiri wakaita loss, ende wakaita loss ndopo wakaita loss panje, asi ndakambokuda mwana iwewe ndakambokuda. Ndichikuspoil chikudai ende nawo wakuzvifila kakuti hakuna kwaure zvine zvandikuzvinzwa kuti hakuna kunokuchete handiwaionero wefunga ndichafufunyuka nenyaya yekuti wandijorera. Aiwa, kana ndikufufunyuka I'm glowing. Wefunga ndichafufunyuka because wandijorera. Aiwa, ndirikutofara ini, ndirikutomove on, ndirikutoglowa. But iwe ndoziva kuti iwe ndiwe uri kuzvisquinya every single day uchiziva kuti ndakaita loss. Tuma spoilings, nyange mukatraya kukwekweta haufe wakawana munhu anenge inini. There's one in me, only one by iron, me ndiri one. Kana wefunga uchiona anenge inini, hakuna chitongogara uchiziva kuti wakaita loss. Chitongogara uchiziva kuti pano inzwa wakaita loss pano on wakaita loss iwe. I'm sure mazvinzwira mega zvazvitaurwa ne-ex-wife yaNox, Tali Nzunzo, but judging from what she was saying, it shows that kuti iye Tali Nzunzo Nox anga achiri kumuda, because zvese izvi it's unnecessary. Seakutaura zvese izvi nekuti anoziva kuti Nox aroora ane mumwe mukadzi, akadii kuzvitaura all along. Saka iri tongofunga kuti inogona kunge riri godo kana kuti riri jealous semunhu anga achiri kuda munhu wake. Ndonyaya angatauya nayo guys. Ataura zvinhu zvakawanda, mukaenda kuFacebook wake Tali Nzunzo munoona zvinhu zvakawanda achitaura achiudza Nox kuti ndaikuda, ndaimbokufidha, ndaikuitira zvese. It shows ari kurwadziwa because Nox has moved on. Saka iwewe Tali Nzunzo siyana naye. Last time we checked newe you said you have moved on. Se uchida kushusha, leave Nox alone. Thank you so much.